Zita rangu ndinonzi Mr Matau. Ndini mutauri anomiririra inonzi Frosco Project. Frosco Project ikampani yakanga nechiroto chekuti Glenora Park ino ivandudzwe. Tiri vana takakura muno muGlenora, kana muridzi weFrosco Project mugari akanga akakurira muGlenora. Takazobva ini muno tinogara vatinogara, but muno matakakurira. Saka tiri kuti isusu tidzokere kuvanhu, tigadzirise nzvimbo ino ino pamwe chete tichibatana neCity of Harare. Vakatitendera kuti no, ngatiitei chirongwa chakanaka muno mupaki munomu. Kumashure uku makanga muine zvaiti maitika zvakawanda. Vana vaibatwa zvibharo, vamwe vaitorwa marani mausiku, even zuva rakacheka nyika pakatombowanikwa mumwe munhu anga akafa munomu kumashure uku. Saka isusu takati no, nzvimbo yaingagara yakadaro, regai tigadzirise. Saka ndosaka muri kuona chinangwa chedu chiri chikuru hakusi kugadzisa park chete, kuri kuti zvakare tikwanise kusimudzira vane mabhizimisi, nekuti pano panenge pachiitwa zvakawanda, vanhu vachiunza zvitengeswa, zviwanikwa zvavainazvo, vanhu vachiuya. Ende kupinda munomu kupinda machena, for free kupinda munomu. Saka vane zvinhu zvanenge vachitengesa varigona kuwana vanhu vatengera vakati wandei, nekuti hatisi kubhadharisa, asi vari kubhadhara ndo vanenge vane zviwanikwa zvavo, vaiva vari kubhadharawo tumitengo tushomanana tunobvira pakubvira pa5 dollars chaipo chaipo, nekuti mashows anoitika kunze kumamwe anenge achidhura pazikure. Saka vazhinji vemunomu havatomboziva kuti vanoita nezvechii. Saka tiri kuti vauye munomu kuratidza zvinhu zvavo, vachitengerwa nekuoneka nekuti nevazikanwe, kuti vazikanwe zvakare. Tisingatarise vekutengesa chete chete, tine zvakare vane zvavanoita zvekumanya kune mujaho chaiwo chaiwo. Takati vauye pano, vachamhanya makilomita akati wandei, tichizovapa mubayiro zvakare, vozikana kuti ai kune vakati anomhanyawo. Tine makambani achauya panapo, mamwe vakuru ukwanisa munhu iye anokwanisa kuti kuzowana maybe sponsorship, vozobudirira mberi nekumhanya kwanenge achiita. Tine masports akawanda, tine vekung fu vanenge vari panapa zvakare, tine vekarate vanenge vachiita zvakare nevekumhanya, ndo zviripo. Asi kazhinji tikurudzira kuti chinangwa chacho ndechekuti Glenora ino park inge iri nzvimbo yakanaka. Taisa even mapurisa tichagadzirira pekugara, vanenge vachiona, vachikwanisa kuti pakaitika mhosva munhu anokwanisa kukurumidza kuonwa, unzwa padhuze. Pamberi apo tiri kuratidza kuti tipota chichiita kupera kwemwedzi wega wega, kwemazuva mashomanana every mwedzi, tozovhara vedu pamberi apo. Asi inzvimbo tichatogadzira zvachose. Kune inonzi children place, kutambira vana. Vabereki vanogona kuuya panapa vachisvika nevana vavo zvavo, nekuti kune mizerere nemiserendene nezvakadaro nezvakadaro kuti vana vatambire. Kune zvakainonzi kwekutambira, inonzi mud pool, kumadhaka koko vachitambira, kune kwagadzirwa zvakanaka-naka, kunenge zvakanaka. Tine tini zvakare kokuonesa mhuka, zoo, kune mhuka dzakasiyana siyana. Vana vemuno havatomboziva chinonzi mombe, saka kokoko mwana kuona inonzi mombe, oona inonzi tsuro, oona inonzi dhadha nezvimwe zvakadaro, even nyoka dzinenge dziriko nekufamba kwenguva. So far panapa nezvatoda kuita, tarisira mari about 20 000 zvichienda mberi kuti nzvimbo ino inake. Tichaita lawn, tichafenza fenza kwese, kuchaisa malights zvakare, pane pakachena. Saka chinangwa chedu chichikuru chekuti vanhu vemuno vatengerwe, vatengeresane. Tarisira nzvimbo dzakawanda, kunona Highfield vanouya panapa, vekuGlenview, vekuMufakosi, veBudiriro noSouthlea Park, vese vakakokwa kuuya panapa. Saka tarisira vanhu vakawanda vanopfuura kuma 5000 vanenge vachiuya panapa kuzoratidzira nekutengesa zvinhu zvavo.